very marabakarambi atirambi. Welcome to the realm of the brave and the true. The force so bold, with a heart of fire and a spirit untold. Pemberai nemudzimai kana asimukira. Vari kuva namai vaida kuzviitira vakarambidzwa kumukira. Haingave nyore semudzimai kuwana wobudikira. Wokukwidzana nevaya vanofunga basa rako kuvabikira. Zvinotogoneka mudzimai kutungamira tose tichitevera. Kuva mudzidzisi tichitodzidza pamuonde. Kunzi murapi tichitoponera kwaari. Kuita chipeta nekupepeta. Kutengesa manyuwa watova entrepreneur. Mando yana maifungwa vakarinyuwa. Vakadzidza kudzidza sandiko kunovandudza pfungwa shanu. Let me take you on a journey. Amanda Ayanda na Jenny. This is the tour of the soul where dreams are born. Naiveri marabakarambi atirambi. Welcome to the realm of the brave and the true. Chuke.